ana baba maswira sei. All right, into rangu zangu kuti kana uchinzi munhu hanzi murume chai chai anofanira kuita maminitsi mangani? Maminitsi ekujerera. Maminitsi ebwada bwada. Une hombe une mota hombe ndokuti zvinzi zvanyatso meka sense ofuchi vanhu hatina kufanana ndezvekunyepa zvizvo nokona kunga une mota hombe yacho azochifambira mukana mutu chaimo chaimo une mota hombe ozoita une mota diki asaiwa pane mbaka toipa osaka ngati mbonyatso tsanangura pa hombe nediki pa mota idzi pane hombe kune mota diki tingati kuva nemota hombe nekuva nemota diki zvakangofanana here kana kuti zvinosiyana? It depends ne garage racho zvada kuipaka. Zvada kuipaka. Hanzi zvakuitirana nekuti garage racho rinoda kupaka. Mota yacho inokwana here? But mota yacho inokwana mugarage havana isingakwani. Diki ndakwanange ine kaadvantage because diki inoramba ichidiwa. Hombe manje kana yakazikana kuti inorwadza. But ndakambonzwa kuti mwana wenyoka inyoka. Akuna nyoka diki yese ikangokuruma unogona kungotila. Saka nyoka inyoka? Nyoka inyoka. Zvekuti warumwa nezinyoka dzehombe kana zinyoka zviki zvakangofanana. It depends nemarume wawaitwa. Kadiki kanogona kutokuura. It depends nemarume. Inoruma zvisine kutyisa. Kozoti kune nyoka dzakapimbwa nedzisina kupimbwa. I know you understand what I mean. Yeah. Kupimba kuti kunwa kana kusanwa. Yakapimbiwa pane vanocheka. Kune dzinochekwa dzimwe hadzichekwe. So ndinoda kunzwisisa kuti
Pama pa experience ya mimi nayo. Tikatovhunze vakachekwa. Ndiyo sawo chekwa. Vari pwe vakachekwa. Ndiyo zvakatikatovhunze. Tikatovhunze. Vamwe vanhu vanotoda kuti ndiyo zvakachekwa. Ndiyo vanhu vanotaza. Ndiyo zvacho kuti zvichekwa. Bozi tikazopindura zvitonge takuwanza. All right, asimpamba papa understanding yenyu munoona zvakamira sei. Aiwa dhuku haribviswe. O dhuku haibviswe. Musaja agara asina bareta. Hazviti. Nei. All right, kuma soja ane mabareta, asina mabareta mukuti. Ndiri kuti yo one bareta. He? Kuduri. Nongo sina info mega kwana. Uri info mega kwana. Nongo sina info mega kwana. Saka vanhu vari kusapota kuti bareta bo. Ah, tisingazoziwo zvedu. Ah, bareta dori redi. Dori redi. Chibiswa richivharwa, chibiswa izvo. Kana wakunorara wobvisa. Kana wakubasa wo. Kana wenda babasa rufiko. All right. And how do you know that? Bareta kwete. Haiwa. So derai padhuze tinzi kuti bareta mukuti inaro. Kozi rakasikwa riripo kandozvinoragidza kuti runoshanda. Runoshanda. Zvichirungurungu izvezvo. Hakuzuda oshora mwari. Kutoshora. Kuti mwari mansika ivi ndakadai kusaka ndakuda. Zvirungonditaridza kuti munhu wese ari pano bharita anaro. Hapana anokwanisa kudhirowa kumwe kapanano. Akazorigreta reta. Hapana wandiri kuenda. Alright. Asa mabharita ari kudiwa and zvingori pachena kuti munhu wese ari kusimbita kuti manje vasina bharita racho nyango rikadiwa vacharidzorera sei. Zvakaendwa. Kona kumhanya. Zvakaendwa. Bharita usamhanye. Bharita racho kana rabviswa rinoiswa kupi? Ee. Rinoiswa kunani. Alright. Amene kwaanobvisa toro. Nani. Bharita harina kwarinoenda. Harina kwarinoenda sei? Muri kuti. Kwati ta kwakungokudzika kwezvino harina kwarinoenda sekuti chii chekwa kwakubviswa ee haisi nzwa rakarikuchekwa pane pasina hari mere bharita hari mere zvakadhaka. Eh. All right. Ah so kuna vamwe vari kuda kutiza ndikuzoona like okay but anyways for now kana pane vanenge vada kumhanya then it's fine. Tinogona kusangana futi next time. But there's one more issue yandaida kubvunza nezvayo yekuti sei zvichiita kuti vamwe vanhu like vava sorry ndirikuda kuti inini chii chinokonzeresa kana kuti munoonawo se issue yekuti varume kana vakadzi kana vasiri mumudhu they always complain kuti na ndisi mumudhu nasi asi kuvarume if you say hausi mumudhu unobva wanzi ha mune kwamuri kudya baba mokudya bota samwe aiwo mubvunzo wakanako ehe uyo ehe unotoda anzwa unoda varipo futi achizvidairira kodziwo ivo vakati hatisi mudhu hapana anombovaudza kuti pane kwaro asi inini kutaura izvozvo ndotaurandza hae kwane kwavadya my issues atori burning almost every time mumafamily mudzimba umo vanhu vanotogara vachinetsana ovha nyaya yekuti mukadzi akati handisi mumudhu unotoziva kuti ishut down hakuna hakunaasi if you say hausi mumudhu iwewo nyaya yacho handifungi kuti inopera zvakanaka vakadzi vanodherera kudherera ndokudherera ndochinhu chinotonga imba kudherera vanadherera achifani kuita sei baba ngobuda pesepese koindava ukanyanya kubuda pesepese haunodinopeza vakutisiya saka vanoita vachirume vachifuridzira vachiruma wavaona here kuti mukadzi akatogara bera unotoona kutodongorera iwewo wacho varume vanodazvozvinotsotsotsira zvekubirabirarmukadzi vacho vagara kutereka rumwe tachingoitaongorikutaikataikaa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 
What about if kana vazo nyima then murume kuti boom outside there unosvika wodya ngo. Kudongorera kai. Aya kudongorera unogodongorera but unenge wanzi nasa kuna kamwodzi mangwana after hakuna. Woita sei? Wodi. Woenda kunze. Matuka enda kunze woita sei? Unosvika wodya kudzeka. Because unenge waita pamwe several times uchinzi hakuna hakuna. Yo baba yakapano zojiwa ma 20 15 minutes manje baba. Kuzo nengo yingiri nyowani. Nyowani yagara inongo nakiza. Baba makukurudzira chibishuka. Asi yeye chibishuka. Hadiskoda kuti tikurudzira chibishu zvedu. But zvajajazvuka. Wagara ngati manje. Zvuta chidzivira. Alright. Idi da umbobvunza. Inini ndikwenda kana kutaona nemukadzi handiri. Ndo shika kutawuni kwekwe. Mukadzi womva ari ndani nzara. Ndobva ndamuti uchadya kana neni ndani nzara. Zvinobude. Pindura ako. Ndozvangofanana nezvozvo zvemudheni izvozvo. Kuti unozodya kana ndani nzara. Ndani nzara. Zvobudere. Bondinde mani. Ee. I'm going to go to the house. Saka ipapo manje ndoba mbanozoita kuti manje zvizopedza kuti mwe musi handisi kuda kana ndingusichira kana ndagone inyaya yekuti alright okay pa issue yekugona nekusagona because if kana paitika kuti uri kuudzwa kutoti hey haugone it means you are being compared na someone aigona ukanzi chi ukanza haugone kureva kuti uri kukombeiwa na someone aimbogona eh unenge zvitokombera aiyo akana kuti pane bhinya rinenge richitodya panguva iyoyo. Isa hadha papani binya rikurudzika zvenguva iyoyo kana kuti pane munhu akatodya aigona. Zvagara kana vasikana vandu ngudziwana vanhu vakatowanda. So what do you think about the issue yainzi kudhara yaya munhu ngaarorwe akazara chimanda manda chiripo. Kwakudharo ikoko. Kwakudharo ikoko. Because the moment anozomusangana futi nemumwe anowaita wild. Abaita muka. Saka ngatombotanga atombo. Kozi zvidobi zvakasiyana ka. Kozi anozonorevhwa kamurevhoro kausingamite ka. Ombva ona kuti akakaipa kaupfuura kekuku. Autanga kukutuka. Ah kutanga kukutuka. Kozi hausina graph. Nakiya ka. Ese ikusikura mutsiki. Alright, dazina kubvunza. Munogona kudaira zvenyu muri ikoko. Daira, mirei pamudaire. Is it about time? Is it about kukura nekureba?
It's before, during, all right. Your size is not a problem at all. All right. You can do anything. My driver, I go to the motor. Tax collector. So long, which is in Jamaica. All right. So good thing about the Wombekan of Tibetis. Sandofunga. So long, Rumo and Mari. Tax collector. Sam, what could you have money, Marivano, Jeraka Saita? As Labas. As so long, Maria. As Nagana Bas. Gamu, the Maria get you to the Tupi. Munema Tota. I'm not going to do any Maria.